I'm sorry. Nditende Mwari nekuda kwemukana watipa kuti tizwe shoko rawo muupenyu hwedu. Kuchitiko chinorwadza zvakadai. Bati nguva dzese anoramba ari Mwari naye. Tinotenda zvikuru. Tadaverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMatthew 27. Toshandisa Bible rechirungu explain. Matthew 27 verse 45. Now from the 6th hour there was darkness all over the land until the 9th hour. And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, why have you forsaken me? Mwari wakuzwe ndinamati. Baba tinomutendai panzvimbo ino. Taurai kuupenyu hwedu. Mutinyaradze na mweya mutsvene wenyu mutisindise uye nekutigonesa neshoko renyu muzita raJesu. Amen. Yandaverenga pano incident yakaitika Jesu ari pamuchinjikwa ari pacross. Ndo zvaakainga zvekudeura ropa pamuchinjikwa kuti vanhu vapone. But the process was so painful. Zvairwadza huriwo urongwa hwaMwari kuti auye panyika afire vanhu. Asi nzira yacho yanga ine marwadzo. So chiri chinonzi marwadzo regai ndidzoke nemi kuna Genesis chapter 3:15. Mwari vachitaura nemukadzi vanoti ndichawedzera marwadzo pakupona. I will increase pain in childbearing. Kureva kuti kune marwadzo agara ariko whether munhu ari right kana kuti asiri right, zvingori designed by God. Izvire kuti ndichawedzera marwadzo rinongoreva kuti marwadzo anga agara aripo pamukadzi, asi paakatadzira Mwari, Mwari vakati I will increase, not introduce, which means pain was already introduced before sin. Saka Mwari ndokubva ndichawedzera marwadzo kuti agara aripo. Saka zvinorwadza muupenyu zviriko, whether rich or poor, educated or not, intelligent or not, marwadzo mulife ariko. And the worst part of it, rufu. Nawe rufu inoitika kumazera ese, nyangwe tine mazera sevanhu anonyanyotibata kuti why. Nekuda kwekuti even 100 years munzwa vanhu kana ari birthday vachiti we wish you many more. Kana akatosvika 100 panoenda kaona paFacebook 116 mutungamiriri, so vanhu vaifara vakatoti wish you many more pa 106. Saka chido chedu kuda upenyu kusvika mbeno kwaunozosvika. So Mwari zvavakaita manje, program iyo vanoiziva kuti toida zvekudaro yeupenyu, ndokubva varonga program yeupenyu usingaperi muna Kristu. Unopera unogona kuuwana usiri muna Kristu, wangosikwawo naMwari, nokuti munhu wese ari panyika munhu waMwari. Asi vakatengwa neropa raKristu ndo vana vaMwari, ndo mutsauko chete. Wese ari pano munhu waMwari, asi vanotenda muvhangeri raKristu vakaponeswa ndo vana vaMwari. Saka vana nevanhu maklasi 2 evanhu vakatosiyana, zvekuti kana munhu achidhila nevanhu uye achidhila nevana vake zvinhu zvakasiyana. Isiriyo nyaya, but ndidzoke kuti upenyu husingaperi program iyo iriko kana munhu agamuchira Jesu Kristu, agamuchira eternal life. So unopera unorwadza nekuda kwekuti takadesignwa matiri isusu kuda iwo wacho. Even wachembera sei unongochida kuramba uchingopusha uchingoenda, upenyu hunonakidza wakanaka. Sa reality iripo manje yedeath iyi ndeyekuti inoitika pamazera ese chero. Zvichida vanhu vanogona kuti nokuti panotaurwa pakafa munhu dai vakamhanya nenzira iyi apa vakati nonokei, nevanokasika vanofa vachitokasika. Chiremba chai anofa, n'anga inofa. Izvesi so hakusati kwane chechi inotiza rufu zvekuti ungatoti ndofunga yasira sidai mapindawo kunofiwa. Bhaibheri ratiri kuverengayo vadzidzi vaJesu vese vanokurumbira nemaprofita akaita seya vakafa, including Lazaro akamutswa naJesu akazofa futi. Hainzvengeke kana ukamutswa unenge uchizomira second time yako yekuzofa futi. Why? Because shoko murauriko chakaberekwa chinofa. But panguva ndopatine problem sevanhu. But iye Mwari mukuziva kwake nawo akati ndichakupai mweya mutsvene anova munyaradzi. Kureva kuti tinogona kunyaradzana sevanhu, but hazvisvike panonzwa kuti munhu afirwa wacho anzwe kuti zvaright. 2014 I lost my son. Ndatotaka kuparidza mastreets. So I had this in mind. Kuti kana vana vezvife vachitokura vachichembera, kwenini pastor sendaviga wangu. Hakuna akagona nipa mindiro yacho yandakanzwa kuti ndo mindiro kai. Kana vaingouya vaingoti zvinowanikwa upenyu inguva. Wobva kuti inguva yerudzi inokwana yari mudiki.
Boye kuti nguwa kaukatara kunati kure nguwa chimngainzwi kuti ayo tata tifambei. So unoshaya the right answer. Saka zvichikuda mweya muchena novamnyaradzi. Vanhu naanasawira tinotry nemagepi patokwanisa. But nyaya yerufu ireality kumunhu afirwa kudarika vaungana. Ini pavakauya kudomboshawa takanoita kudomboshawa burial. Amashamwari nehama zvakauya usakana vanhu vachiro vakaungana soita ngefunction. Mazosara mega mani isi kumusha tinovigira payadhika. Vanhu vaenda ukatendera kuseri kuemba woona gonyo soona kuti zvakaitika. Unotanga kuchema panyowani pasina anokubata. Waine chedu marwadzo hakuna angagamuchire kuti no it's okay. It's okay inotaurwa pavanhu. Mumwoyo mako inenge isingadaro. Wairreality wasangana nayo inorema kudaro. So pana paJesu yaakainga ndekuenda pamuchinjikwa. But mchinjikwa wacho wasvika pawarwadza zvekuti ari kuita mubvunzo. Iye akambopinda mumeeting yekuti ndiri kuenda panyika kunofira vanhu baba. Meeting yapera yapasa ndokubva uya panyika. Apa muchinjikwa akuita mubvunzo. Munhu akabuda meeting kuti mandisirei. Kanguva kekunzwa kuti Mwari vandisiya kariko. Iwe uriwo kwaMwari futi. Iye aitoti ndina baba tiri vamwe handiti zvandisina kuona baba vachiita, baba vanondinzwa. But anosvika paanoti mandisirei. A moment yekuti inokusiya uri paposition yemunhu, Mwari wobva ava Mwari. Unozwa lero nyangwe munhu akashumira akaprofita akadii, nyaya ndeyekuti munhu pane difference yake naMwari, pane gap nelevel yeumwari isingasvikike nemunhu. Nekuda kwokuti kana uri wakapfeka nyama uri munhu, pane paunogumira. Une mibvunzo yekuti haukwanisi kuwana answer kana uchibvunza vane nyama sewe. Nekuda kwokuti iye mweya ndiye ungaziva. Saka Jesu paanoti Mwari wangu mandisirei, that's a question. Iri kumubata kuti ndoda explanation. Ndoda aitoda mhinduro haya. Hakusi kungotaura chete. Kana answer aitoida, and guess what? There was no answer. Alina kurekota kuti baba vakazotaura kuti haida kusiya nekuti wazodai hakuna. Yakasara iri mubvunzo ende munhu achitofa. Mulife yedu sevanhu tine mibvunzo yekuti hakuna munhu ane mhinduro nayo. Ukaona wabvunza zvinogonekwa kupindurwa nevanhu zviri murhe mudiki. Kune zvokuti vanhu chaivo vanosvika pavanoti iye aite. Anoona nyangwe ukarwara ana chiremba vari so professional vanogona basa ravo, but basa rachiremba rakareruka pakudai. Munhu akafa chiremba hatorerwe tsamba yekurapa. Zvinonzi Mwari vaita kuda kwavo. Kukundikana kwake sachiremba, but akapiwa advantage yekunzi ayoka munhu anofa. Saka basa ravo rakareruka mani. Nekuti kana akakundikana zvinogamuchirika. Aiwa inguva. Ko unyanzvi hwese unati takasvika patakazvigutsikana sevanhu kuti unyanzvi hwedu haudarike kana Mwari vataura chinhu. Amen. Kungwara kugona zvese zvatingaita zvinongotisiya tiri palevel yekungova vanhu. Pane akambouya kwandiri zvanza mufundisi ndine chiroto changu so idudzire hope dzangu ndikati ndiri kutorotawo dzangu nditotsvaga nemududzi. Zvanza iwo pati munoparidza handina kudanirwa izvozvo. Takadai kuchechi kwaya vafundisi vaprofita vava so professional. Nyaya dzausina kudanirwa dzausina kutenderwa naMwari kudhila nadzo ko ukanyarara unobvira. Wai nekuda kwokuti tine vanhu vatiri kukuvadza in the name yekuti tirambe tichiremekedzwa but toda kuadresa nyaya yausingakwanisi. Chiremba wemaziso kana akashaya maclients wedziwo ukaenda ukakuvara gumbo hatitoriwo madhokotera ikatibati anokurifeya kuna chiremba wemaziso. They are so professional. But ukazouya kuchechi nekuda kwokuti handidi kuti ubude yedu ndotraya ende ndovanda kukuvadza ende tapedza kukuvadza nekuti ndovanda kuti iwo hauna kutenda. Idhemenji iriko kuchechi dai Mwari atibatsira. Mubvunzo uri paKalvari hauna mhinduro. Panoita mubvunzo yakawanda yekuti haipindurike sevanhu nezvipo zvatinazvo sevaprofita semaapostles. Unosvika paunonzwa kuti aiwa ndakadanwa handisiri akazvidana, but kune higher authority pamusoro ane mhinduro nezvese. Ndiye Mwari. Mwari wangu mandisire. Process inorwadza. Asi ndiye nenyaya yakainga inorwadza kudai iriko ndo yakainga. Hama dzangu panyika rufu ruriko.
mabishop anofa, mwanga dzinofa. Usazonyepironza akapinda kwedu so, akunozodai so. Ikoko kune vanhu vanotofa. Na iye akuti ukapinda kwedu achafa. Inguwa. Kana ukanopoa kuti ndiri kuona gomba mudzotera ko futi ripo pamberi apa. Waiboti risemutimu tinofa. Ndingasaruona but muziva kuti ririko nozviziva. Nokuti hazvijambike mushongo chakabereko. But pane nyaya pazera manje. Kuti sei yatorwa nenguva iyi. Nokuti pfungwa yedu takazviprograma. Ende unosare unoita asidai angarwara dai zvazviri nani. Tine vanhu vanosvika pakuti usifoni ndakaona kurerutsa manje. Kuti asidai akarwara, accident aizoita, asidai akadai. Dai vakamhanya kuna chiremba uyu ishasha. Every good hospital in a mortuary. Whether hospital location kana kuma venues, pane panopota achiendeswa nosero zvaramba. Vamwe vanofa vachinoenda kunorapwa kunze vari mundege. Umofa ari mubhara achipushwa kuenda kuchipatara. Vafa inguva. Uchenjeri hwemunhu haugoni kukonesa zvinhu zvakatarwa nemwaka nenguva yaMwari. So muzvese izvozvo anoramba ari Mwari. Why? Nokuti nyasha dzekuti iwe urarame uri mupenyu uchinzwa vhangeri inyasha dzakakura. Nokuti kana takaunganira mudiki afa, chakakuchengetewo uri mudiki chii? Ndiye. Izvozvo uchichema kuti dai Mwari andirangarira, iwo upenyu kurangarirwa kuzhinji. Hazvibhadharike ufunge. Hakuna kwaunogona kuti mari yangu indikuchovha 5 years, hazvigoneke. So upenyu hwatinawo ndo nyasha dzaMwari. Asi hama dzangu une marwadzo arimo. Ozamunhu akaudzwa one side richino, when the other side happens, anobrekeka zvakanyanya nokuti anga asina kunge azvinzwa. Ufunge kunofiwa. Mufunge hama dzangu tinofa. Tine nyaya dzatisina mhinduro nadzo. Inongova mubvunzo chete kuti but sei zvaitika kwandiri. Neari panext door afirwa vanongotiwo sei zvaitika kwandiri. Ufunge zvinoitika kwatiri. Nokuti tiri vanhu. But pane package ye-eternal life. And akati despite kuti kune blessing ye-eternal life kumberi, iyo yekungotenda Mwari akakupa upenyu nekukusika yanga yakaipei. Amen. Pasina kuti tsano munozoitirwa zvakati, ko iye kuti akakusika akakupa upenyu yakaipei kungomutenda usamwari. Notonyengetedzwa kwazvo. Katina mateikata anotokupa upenyu akakura anokuchengeta izvezvi. Mwari anokupa utano hwese. 2008 wanga uriko. Pakafa vazhinji neCovid. Haisi nyaya yehygiene yakakuchengeta. Kune vanga vari smart vakatofa vari smart kudaro. Hama dzangu zvikakuwira kuchenjera nekurongeka hakushandi. Ende wese anonzwisisa chinonzi nyasha. Haagoni kudadira munhu. Ana vanonongedzera kuti havana zvavanoziva. Nokuti mukuziva kwako kwese nyasha dzikashaika hatina kwatinoenda. Vadzataura nehama dzangu kumachechi kuti unoziva kunge nyaya yewanano sowanano pachayo ndo pane nyasha dzese manje. Chinonzi marriage chine nyasha dzakakura. Wise tinofamba ukafamba manheru chaya. Kune imwe timu yaunoona yakamira murodi. Dai zvaitenderwa kuti unoenda netochi umbovheneka face, unyatsona kuti panze apa pane munhu mutsvinu, haasi mumba. Pakashayikwa nyasha akangowana face chete. Iriyazi kaya. Chienda unotarisa kumba, uchanotsanura kutaura shuwa. Kumba ni panze. Unoni panze pefana ngekuri kumba. Kumba kuri panze. Vanozvino nyasha madzikashayikwa. Wepanze, wemumbarita wepanze. Ndofunga kwandinzwa ngatopedza uchenjeri hwemunhu une paunogumira munhu akashayiwa Mwari. Hama dzangu nyaya dzinorwadza muupenyu dziriko. Dzinokuwana uri naMwari here kana kuti uri wega ndopane imwe nyaya. Nokuti kuitika zvichatoitika. But zvikaitika wakamirira muna Kristu ndiye ana mweya mutsvene munyaradzi. Nokuti gepi revanhu rekunyaradzana nemaideas atinopanana. Ndinoti pane dzimwe nguva rufu chero rinokonzera kuti vanhu vatozovengana pakubuda dzimwe nyaya. Ndo vakanonoka kudai, ndo vasina kuzomira nesu, ndo vasina kuzodai. Vakamirwa nawo mumasituations avo vakasvika pavakafirwa futi. Waunonongedzera kuti atiregerera. Kana dai anga akamira
nguva yakatarwa naJehovha mukuitika kwezvinhu muupenyu kana yakwana, ndo panosara panoti munhu nepanoti Mwari. Munhu anosara aine mubvunzo waari kuti ko Mwari wangu mandisirei? Hamuna kurekodwa mhinduro yacho. So questions anowanhu akawanda asina mhinduro anoagona ndiMwari kwete bishop. With all respect nezvigaro zvati tinazvo sevafundisi kudii takasiya gepi rekuti Mwari ndiMwari. Tine patinogona nepatinogumira, asi pane panoda Mwari. Uye panoda munhu, iwewe sodunga munhu kuva neukama hwacho naMwari. Haukavhirwe naprofeti vako. Svedu vanotinamatira. Ndakanokuudza imwe reality. Vakati vanokunamatira ndo zvavakareva, kwete kuti ndo zvavairevesa. Pavakareva ishuwa vakakuudza tokunamatirai, but pakurevesa vane dzavo dzinotodawo kuti vanamatirewo, nokuti vanhu kadzisingirozi. Tiri mabhishopu kudaiso dzimba ukwedu dzichitonetsawo. Saka unoya nenyaya yako ndinototeerera ka. Ndinototsara ndichitaura unewe. Ndodati ndichakunamatira. Kureva kwete kurevesa. Chakudiwa sedunga munhu gona kufugama unamate kuna Mwari. Yadiri powerful. Bishop Wedano Zidai. Munazara ti Jesu yeye muGetsemani akaparidza vhangeri 1:3 kuvadzidzi vake. Aenda kwavari achiti mukai munamate. Mukai munamate. Mukai munamate. Akadi kuti kana ndiripo munhu ngaarare. Ndararipo. Unofira ine prayer muna Jesu wacho. Rarai uko ngararipo. But Jesu chaiye akaenda kuvanhu akati varume yekunyengetera yakuda dunga munhu panapa. Waino kuti pane hondo dziri kuuya dzakuda kuti munhu apfugame atsvake Mwari. Vana vaiswera vakatorara. Saka una pakauya hondo paida kubatwa Jesu. Asi Jesu akatiza. Vadzidzi ndo vakatiza. Unotiza dzisiri dzako nokuti haugari mumunamato. Wacho ari kudiwa is ready to go pa cross. Atoti baba kana zvichibvira pamuri ndiri ready, ndiri mwana wenyu ndakainga nyaya iyi. Kureva kuti nekuti wapinda mumunamato unosimbiswa naBaba. But ino process yacho pamuchinjikwa manje inorema. Zvokuti panoita mubvunzo kuti Mwari wangu mandisire. Handina kunzwa answer. Saka ndo gepi riripo. Panofanira kusara gepi munhu naMwari. Saka zvimwe zvaunovinga nazvo kuti ndinganozodai achanditira zvakati bishop wangu anodai profeti vanodai uchigere kuziva munhu waMwari asi Mwari wemunhu. Mwari wemunhu ndiye ane nyaya. Mwari wangu mandisire. Mwana waMwari uyu ari musituation ine zvipikiri, ari kubhidha ropa, atarisana nerufu rinokupa mamwe mafungiro. Indakudza ndakasimba padaiparidza kunhamo dzevamwe svikata kunoviga wangu. Unozarati panhamo kana yako auri yako une reality inodarika wakopwa kune imwe nhamo. Kune imwe nhamo taitomira parene rechikafu tochiedza kuti sauti ishoma unenge uchitoda katest kati nani panhamo ipapo. Kana yako apa jike unoguta situation yakuwira. Asi ukashayiwa Mwari manje you become worse than to be strong. Because person one ndakaita panakati sei pane zvife vanotokura tichiona vachito ini mufundisi Daviga wangu ndichamira ndichaparidza kuti kudii right ko vanhu kana vashuya nevana vavo chivanamatira indakaviga wangu muna matochi Mwari angaunzwere because yangu situation yaramba. When my son passed away kwanza na 3 ndakamisa pambedha tikaspenda almost 1 hour tichinamata. Hapana miracle yakaitika. Madam wakamutakura motikari tikadriver kuenda kuDombosha. Because mune muri vadiki mesozoenda kutofa kwacho. Taita amene zviri kuitika tidaunonzwa kuti nana muchembere kumusha. Tikasvika mwana atoma atatonhora. Mibvunzo yaiuya mumusoro manje. Saka richaparidzika here kuti Mwari akanaka. Ndine nyaya yandaviga mubamangu. Ko vachandiona vachatiwo kudii nokuti kune vanhu vasati vamachuwa vanofungidzira kuti zvakaipa hazviitike kuvanhu vari right. Vanotojaja kuti voona zvadaiso ane dzaakatamba. Bvunza nyangwe shamwari dzaJobhu mubhaibheri. Jobhu asina yaakatamba Mwari vachitomupupurira kuti kune muranda wangu Jobhu shamwari padzakaenda
Sakati bamnini mukasabuda pachena nyaya dzamakaita maronda esa haangoitwa nevachena. Nobody got discover with bad things, they also happen to good people. Amen. Don't quickly judge. Usamanye kuwana zvamuwira because akazodai zvamuwira akazodai. Zvinotiwira muupenyu zvinosiyana siyana. Ende zvine zvikonzero zvakasiyana siyana. Mwari une chikonzero chiri beyond our own understanding. Sevatendera zvakadai kuitika nemarwadziro azvinoita. So there will come people vanouya neadvice nekutaura kwavo kuti dai makadai, dai makafamba nekuku, dai makadai. Ufunge mapeto ezvose. Rufu reality life. Nyangwe at a certain stage nemama situations achirema kuti pamuchinjikwa ropa nezvipikiri zvakabaya. Achiita yakatumwa nababa anoitawo mubvunzo kuti mandisire. Why? Because zvinorwadza. Saka pane gepi rinonzi remunhu negepira chinoita kuti arambe achinamatwa akasiyana nesu. Tikafanana naye atomufeso wangu anamatike. Chinoita kuti timunamate Mwari ari paremu yake saMwari yaanoda kuremekedzwa, yaane masecrets ake ekuti vanhu vane pavanogumira voita mubvunzo yavanozoti asi dai Mwari adzika ndiyaipindura nyaya iyi. Saka uchadai handigone kutraya kupindura zvandisingazive nekuda kwokuti ndine chigaro samufundisi. I will never do that. Kana Mwari vasina kurifila kuti ndichitaura ichocho handina pressure nacho. Why? Because unozotaura nepasiripo ukatokuvadza vanhu. Anozva shoko rinofanira kubva kumusoro. But kumusoro rikasabva rinogona kubva mumusoro. Rinotobva mumusoro funga ndiri kumusoro. Ko ndiri munhu kana ndinofunga. But kana iri nhau yechinhu chebasa rashe, iri mwemucheni ndiyanofanira kuita take off. So regai tinedza ndichidai so. Mune question in Bible yatina kuwana answer. Yaibvunzwa naJesu achiti Mwari wangu mandisiyei. Aibvunza ari pai pamuchinjikwa ropa richierera achitarisana nerufu ari mwana waMwari. Saka kana mwana wangu akazonzi afa kana waMwari akafa pakaita mibvunzo, but akaramba ari Mwari. In all things we need to give thanks unto the Lord. Nemisodzi moti chichema ngarambe ari Mwari muupenyu hwedu. Hatisi kuzobva pakunamata kana zvikadii nekuda kwekuti upenyu ndiye, rufu ndiye, kurarama ndiye, tinoramba tingonamata Mwari. Hama dzangu, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei. Ngaizorere nguva.